chabva chapindirwa nemauto ona ngale izi edza riri kutsvaga titi kwete wamaititi riri kureva tino ribheka tungwarara kamwe soka black beauty vanoti uri buleti ndinoti uri futi rega ndisatambise nguva mwanasikana unondinzwisawo mavhimbifuwa haimashini uri pachipfuwa tichienda kumbare ndichinotsvaga maruva akakuona pepi uri paola 7 uchisimbisa ka 2030 education aiwa pepi ndoti uri mbama ndafunga freestyle rako mwana rakadzama love don't cost a thing anokuvhiringa chete ndinomutyora wingi kaya ndichite kuti titi kana kuti ndichikuti riri aiwa ripeka nditwa freestyle zvangu nindirandavhoka aiwa mwana uri pombi zvako haimachini ndiri mufesi wako ndichikubatsira kuwiga mari dzako ndiri security iwe uri pazvinhu zvako kwaye uri kutira pabulasi ndobvandamisa wese mamerova najudhasi aiwa baby let's go ndokumanejera matepi endigo aiwa pauri ndatoronga chisco tiri rese aiwa urikuona chii baby hona kudhara ndaimboda namwari vamutarisi wakabva wati handina mari zvikazvi handidizevhelafu namwari ndobva apiwa kakaucha lavu just imagine aiwa tino handiri soja ritori musivi ndonakirwa zvangu kane yako wivi vazhinji kavanenge vachiedza but imagine ndini ipapo masipotsi ndapedza aiwa titi utiti ndenda newe umadhebherelendi teni kwedu ndotokupa stendi ndobva ndafamba newe chienda kubhendi foni handishandise ndoshandisa lendi kani titi vele titi yakutanda tino tungwarara hanzi gondo harishaye rinonhonga marara ameno bebi aimajini uchiti dziti papo zvedu papo ndisina mari ndobva ndakuti handei auti ndobva ndanongotengawo mazepe handiti murombo munhu anokutora zvamwari inini ondoraya munhu aiwa tino ka black beauty ndokuona picture rako ndiri kujuti ende bebi uri kamunhu so kayeka nevision anokutora ndokandatendeka nema11 okufonera manheru kana kuma11 ndinouya nemafiya tofamba 11 ndikati tini undokudzidzisa chindevele ndobvanayo ndomavhelevhele isiti uri bheka utiti utino chingwarara urikona chi unondiita kresi ndenge ndichitukaya mufaro bedzibedzi vanjeru vakambozama kungoedza ndakabva ndavamisa ndikureva mkuru edza tino tungwarara aiwa shwashwa ukabukadzi rangu ndotoparara tino tungwarara titi kwete wavaititi